Munoburika chere mabi yangu tauya nonhau dzomanhoko dzozuva ro12 mumwedzi uno waNyamavhuvhu. Paburika masoko okuti kambani tagokunyepai nozuro kuti yagopuwa basa rokuita kuwaka pombi inobva kuBeira ichiuya kuZimbabwe kuno kuHarare nomapfuta dzimotika. Kwai kambani yakawambiwa gore rapfuura mwedzi waNyamavhuvhu yatoti yatsvitsaba gore yawambiwa. Apa imwe kambaniyo vanhu vabodziwo wagowamba futi pokare imwe kambani kuSouth Africa. Idi zvinotorwadza izvi mabi angu, tiri kuita sekuti tiri kubenuka pokare mukubiwa kwemari zvakaitika panyaya yedrugs. Nazvino paribe chati chaburika panyaya yedrugs ibodziyo. Ipapa hurumende mwedzi wapfuura yakanga yagoreketa iyo kuti pombi yokubva kuBeira iyi ichange ichiita mari inoita mamiriyoni okuAmerica 750 chaiwo. Asi kureketa kuno yakabva yanzi yapfuura bhiriyoni nezviuru 300 zvomari yekuAmerica. Idi mariyo iri kuramba ichindobiwa. Wanhuwo waridziwo kambani iyi wakanyoresiwawo. Kwai wanhu wanochokuita naChris Mutsvangwa pabodzi pona Cross. Idi mabi yangu heno kuti ticharamba tiri kurangira zvakadari kusvikira rini? Zvinotorwadza. Uyu Jacob Ngarivhume agoreketa pokare kuti akuda kutangisa pokare kuita zvokuratidzira kubva musomufuro. Ati achada kuratidzira kuti kuitiwe chanjurudzo dzinochokuita nezvobumbiro romutemo rakanangana nokuvhota pabodzipo nokutoti wanhu wabvumiwe kuita zvinhu zvomatongo enyika wakasununguka. Ati ari kuda kunozviitira zvokuratidzira zvachezvi padare guruguru munyika rinoringa nezvobumbiro romutemo. Heno kana akabvumiwa kuzviita izvi nokuda kwenyaya yegumbiri rakaisiwa rodzihwa mupengori, ticharamba takaringa tigokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Womakereke wanyora tsamba wachireketa iwo kuti zviri kureketiwa nehurumende zvinoitika ba zvokuti wati iwo wanhu wakabayiwa chete kamushonga kodzihwa mupengo ndiwo wanobvumiwa kuti wauyeko. Wati izvozvi zvinonetsera nyaya yekuti mamachechi anopinda wanhu wakawanditsa zvokuti waningise munhu mubodzi zvinopedza nguva. Wati pokare makereke anofanira kunge atoriwo akavhuwa kudarika zvimwe zvese nokuti kuna Jesu kuribe chinoramba. Saka izvi zvavari kureketawo hurumende zvisvinuba uye zvinogoneka ba kuti zviitike. Ticharamba taringa kuti wachange wachiita seiwo hurumendewo kana makereke areketa zvakadari peno achapfika pokare. Heno ticharamba takaringa. Kwai waMunangagwa vari kuenda kumusangano wenyika dzedzasi kuAfrica uri kuitirwa kuMalawi. Malawi ndiyo yaakupinda pachigaro chokugara hunde yonyika dzose dzedzasi kuAfrica chini. Idi takamirira kuti tiringitse kuti vanenge vachiitawo sei pavanenge vari panguva yavo iyi. WaMunangagwa idi mwoto wakakunidziwa wakatoumbwa kureketa kuno wagoti iwo aiwa ba ndiribe kuita chinhu kuti mudzimai wangu ange ari pakati pavanhu vari kupuwa mamhendari akapuhwa vanhu musondo rapfuura rini. Kwai kunotoriwo nedare rimwe rakaita kuti wanhu wapuwe mamhenduru. Ini changu kundoita zvokundopa vanhu basi zvanenge zvareketiwa nevamwe. Asi mabi angu imi munotozviziva kuti kana padari aiwa mudzimai wavo aisatofanira kunge atoripo nokutoti kana atoripo panobva paita kupokana chaiko. Heno mabi yangu chiri musakasaka chinondoramba chizvimbira. Kambani yoCaledonia yomugodhi yagoti iyo hwendo huno yagona kuburitsa mugodhi mawomo goridhe rakawanditsa. Wati iwo goridhe ravo ratoita kuti waboye mari yekuAmerica inoita mamiriyoni 30 chaiwo zvavanga waribe kumbobvira wakaita mumashuremu. Idi zvinotofadza izvi toimba kuti nehurumende yedu ichaboyawo mari svinhu yakawanditsa. Bhangi ronyika ragoti iro rakwereta pokare imwe mari inoita bhiriyoni nochidimbu. Kwai bhiriyoni nochidimbu wachapa makambani nemabhengi nevamwe vanoita kutenga mari dzohurumende anonzi matreasury bonds pachirungu kuti waite zvokutengazvo. Idi wari kuti iwo wari kutengesa mari kuti waboye mari yokupa hurumende. Muchidimbu taramba tiri kundoingidziwa zvikwereti mabi yangu zvokuti paichapera kuzobhadharwa mari poino inenge yatosvika kana mabhiriyoni 2 kana 3 chaiwo. Idi zvinotorwadza.
kambani yoZITF inoita zvokutengeserana nokuratidzira zvinenge zvichiitiwa nemabhizimisi yagoti iyo hwendo huno vari kudaba vanhu vanenge varibe kuongororwa kamushonga kuti wanodziwa mupengo chere kana kuti vanenge varibe kubayiwa. Wati iwo munhu wese anofanira kuti auye akatobata chipepa chache chokuti asvokodogorwa munomu kuti waringitse kuti aribe chirwere chodziwa mupengo chi. Idi zvakatooma zvekuitiwa nechirwere chi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuZambia nyasi sarudzo dziri kuitika mabiya angu zvakatooma. Vanhu vatanda kuenda komirira zvatakamboita gore ra2008 zviya zvokumukira kweru wakaenda asi vamwe watadza kutovhota wachinzi kwai mapepa ayo agopera. Nzvimbo dzinozikana kuti varungu vanojiwa kwai nzvimbo dzanga dziri kunetsa kuvhotako. Vamwe wamira maawa anopfuura kana manomwe chaiwo wakamirira kuti wagovhota. Iri zvakatooma. Ipapa vamwe wati kwai vanhu vari kuvhotesawo vanga vari kuita baa zvisvinu nekuti vanga vari kuita zvokunonoka. Dzimwe nzvimbo dzanzi kwai ingiyo yagopera zvokutoti vamwe vanhu watorambidziwa kuvhota. Heno kuti ichokwadi chire kana kuti manyepo, izvi tanga tichindozviona zviri padande mutande. Chatorwadza kunyanya mabiya angu zvese zvine chekuita noWhatsApp noFacebook, Twitter nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana zvaranga zvisiri kuseenza ba. Wapfika dande mutande kuti zvese izvi zvireko kushanda. Heno mabiya angu kuti wanosheiko kuti vanhu vagoite zvavanoita, dande mutande rakapfurwa. Ticharamba takaringa kunoita chimbonodohwe asi tiri kugona kuona pachiita kunyongana chaiko ipapa. Mutungamiri weMadagascar kwai nyasi agomukirira hache kudzinga makurukota ache ese. Ati makurukota ache aribe kuita zvisvinu zvinofadza saka abisa ese. Heno kuti munyowaniwo achagowaisa rini kana kuti vanenge vari kuringirwa kuti vagoitei. Ticharamba takaringa tichigokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Wachakwera kwai wadzinga gurukota rozvomwoto ikweyo kunyika kwawoko nokuti rikunenedzewa zvechekuita nechimanyambudu. Ticharamba takaringa kuti zvichaenderera mberi chere kana kuti kutamba hawo kwavanenge vari kundoita pekutanga apa. Kambani yoShell kwai yagobvuma kuti ichagobhadhara mamiriyoni emari yokuEurope anoita 25 kunyika yeNigeria nokuda kwokutaya kwakaita mapfuta aribe kupepetiwa mugore ra1970. Izvi tinozvikudza asi tinoramba tichindoti mari iyi shoma idi, dai waingidzira zvisvinu. Kwai kumaJerimani kune mumwe mukoti agobaya vanhu achiwaisa hache munyu wakanyongodutsiwa mumvura achiti ndiwo kamushonga kodziwa mupengo koPfizer. Kutori nevanhu vanopfuura zviuru zvisere chaizvo wagobayiwa kamushonga kacheka akaita komvura ino munyu iya. Idi zvakatooma mabiya angu. Uyu aita chinhu chinorwadza vanhu vazhinji. Mukahatikidzwa kanyasi kwai kuno vanhu vakaita zvokuba mari yopadande mutande wagobenutsa mari imwe yawakanga waba. Wakaba mari inoita mamiriyoni 6 omazana omari yokuAmerica asi wagobenutsa 260 chaiwo. Idi zvavo vanoita kuba wachibenutsa imwe. Kweduno zviriko ba izvi. Tiri ipapo mabiya angu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.